Mwari ndiri kuchema pachimiro chevana veZimbabwe nechimiro cheZimbabwe. Nyika yaita akaigwira hondo, munhu wese iwo veteran, nekuti hondo yaigwiwa yakagwiwa nemunhu wese yataiti gorilla warfare, whereby the soldiers are the fish and the civilians are the water. But nhasi unoyu zvinhu zvamira kuipa. Taipromisewa Canaan tichiudza kuchawo chino mukaka kuti munosodya nekukambura takadekara, asi zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Nyika yeZimbabwe kezvonyanya kufanana nedendere, munozvarigwa munhu munhu achingobhuruka agona kutsika gumbo pasi muvhu akubhuruka achienda kune dzimwe nyika nechipo chake. Nyika dzakatenderedza tadzivakakuita maruva dzashaina nesimba revanhu veZimbabwe. Tine ropawo redzukuru rakafanana nevamwe vanhu, asi sezvichita tichitambura kudai chii chatisina mukati menyika yeZimbabwe? Goridhe tinaro, ndarama chiiko chamungataura? Nzizi nemakomo zvinoerera, miti, ivhu rakakora rokurima, asi zvinhu hazvichina zvakanaka. Totambura here redu yenyika irimo? Takatadza chiiko mukati meZimbabwe? Mwari kamuchiti munokwanisa kutiregerera. Saka takatadza chii chatakambotadza chisingaregereki? Muno munyika dzimwe tinopiswa nemataira, tichidamwa nemazita asingaperi, asi vachitadza zvaonezva, asi vachirarama upenyu hwavanoda. Tava kunyadzisa kana kutaura kuti ndinobva kuZimbabwe nekuti hapana chakanaka chikubuda mukati menyika yedu. Takambotadzeiko naye vakuruwe? Takanda here fodya pasi nemhiripiri, mbuya neanda nasekuru kagoviti uretsitsi, sumudzai musoro musati furatira. Tugamirewo pamamiriro aita chipo cheZimbabwe. Hatichazivi kuti nyika yedu ichasununguka rini. Tichiri mukati mehondo zvakangomira kudaro, nekuti nyika yeZimbabwe tichiigwira taitasira kuti tagona takunda munhu wose uchanakirwa nekukambura dovi pamwe chete, asi handizvo zviri kuitika. Kugwira kwatakaita nyika yeZimbabwe zvakatoratidza izvo kuti takateya riva rinokasha varidzi varo, kungofamba cheche waguma chinotsikira iwe muridzi. Saka chamboitika chacho vanasikana vose vazara mukati menyika dzakasiyana siyana, nezvipo zvavo zvounesi, doctors and teachers vari kukweshamisana, makomana vachigara netsvina dzembwa kuti vaise food on the table, hazvinambomira zvakanaka. Tingoramba tichingochema Mwari hamutinzwiri tsitsi zvakamboita seiko? Vanasikana dzaapfambi murodhi, havachina choice, hapana musana chaurovebwa, dzima marriages haadona, nokuda kuti Zimbabwe chimiro chayo chaipa. Vana veZimbabwe toigwira sei hondo yedu? Tingapa mazere ekugwa hondo? Hapana chinonzi hondo. Hondo ngaitiwe kuvakuru, madzinza ngaati wetsitsi ndio anofambwa kugwa hondo. Hatichadi kudeura ropa, hapadiwi kugwa ropa kani. Tati madzinza edu ngasumuke, vatererewo muchemo yedu kuti vana havatambura vatetereka nenyika. Tinokumbira tsitsi dzenyu, tionewo future yevana vedu. Unotasa mwana wako wonyatso kumuona kuti hapana future yake. Chinonzi Zimbabwe ranguve zita, chasara pachitupa chite nebhethi. Kumira kwechimiro chenyika yedu hachamiri zvakanaka. Mwari tinzwirewo tsitsi takambotadza chii? Tareseiwo kuti nyika yechikoro chafanana nekreshi, kukungokurira vana, chinobuda futa chikoro hapana, vana vachiteza kunze kwenyika. Vedu vana vhudzi jena, tiwere ngoni, tireverere kuna musika vanhu kuti nyika yedu imirewo zvakanaka. Takatadza chii? Chatakatadza chiripwe, kana chinzi chiripwe ngachiripwe. Ndibaba Tensen, baba Tensen, ndanzwa kurwadziwa nevamiriri vechimiro cheZimbabwe, ende zviri kurwadza.